Wakadii muri Zimbabwe? Zita ndoitwa Silas Matsika. Ndinoimba gospel. Zita vanoziva kuti Sekuru Matsika. Ndiri based kuSouth Africa. Saka ndine mabhabha mangu mairi andakatsikisa. Saka tinotenda kuti mutitsigire pamabhabhamu yayo. Tinoimba gospel tiri kuAnglican Church. Ndokwatiripa tiri gospel tiriko. Asi ndiri based kuSouth Africa ndokwane ichimbira ndiri. Ndine nziyo dzimwe dziri kupisa. Pane yazvino inonzi Imingiros. Ndo yatakagumisira kutsikisa iri kupisa pane zvinongowa. Saka tinotenda muri Zimbabwe mutitsigirewo pamiziki yedu, motitsigirewo kwose kwatichienda. Chakatituma kuti tipinde mumusic industry ndechekuparidza through music, tichishumira through music, nekuti nziyo dzatinoimba dzine mashoko akakosha. Saka hatingoimbi nziyo chete, asi tinoimba nziyo dzinoita kuti kana vanhu vachiteerera vamwe vanodzamirwa, vamwe vanopinda pamweya. Saka nziyo dzine mashoko akakomba dzakatagara chiimba bvatirwa navadiki. Saka ndo dzatakati regedzai tiimbe kuitira kuti kana munhu pose pose paunenge uri unokwanisa kuridza uchiimba uchiteerera. Dzimwe dzinobatsira idze preaching. Saka tiri kunamata nekupreacha through music. Kubva zvatapinda mumusic industry haisiri music yakachipa, asi inoda simba rakanyanya, inoda kuzvipira zvakare kuti unge uri mumusic industry. Saka zvinoda zvakare kuti unge uri munhu anogara achirwadzana nevanhu, uri munhu zvakaranga achinzwa kuti chii chiri kuitwa music industry, nekubatana zvakare navamwe vaimbi vanenge vari vaimbi vakuru vakatanga music industry. Zvinoita zvakare kuti tikasire kusimuka. Soko randopano chidiki nderekuti kugara mumusic industry especially gospel unochengetedzeka kune zvakawanda. Vechidiki kunyanya indofarira vechidiki kuti vagare vachiita zvegospel, vagare vari pakati paMwari, kuitira kuti vanzvengese mumadrugs, vanzvengese munyaya dzakaipa, zvese zviri kuitika kunze kwenyika zvinoitika kunze, asi kana uri mukereke yaMwari unenge wakachengetedzeka. Saka ndo zvakatipa kuti tigare tiri muimba yaMwari, kana muchionawo zvatiri kuno kuita zvatichichengetwa naMwari. Chakatituma kuti tipinde mumusic industry ndechekuti tine rwiyo rwataimba semhuri. Saka ndakafunga kuti ndirurekode yakunzi naMataurinde. Saka rwiyo rwekuti kana tichinge tasvika panguva yekuti takasangana semhuri tichiimba, rwiyo rwero runotidzamira. Saka ndo rwiyo rwandatanga kuimba. Ndambopuractisa, takangosangana nevanoproducer rikati da kutsikisa. Saka ndo patakatangira kuimba ipapa takatangana naMataurinde.